Challenge yatinayo panapa haisi yekuisa vachiwenga pachigaro sezviri kutaurwa pamusoro paComrade Bombshell nesugeza. Isusu tine challenge yekuda kubvisa regime iripo. Ndo mazuva atiri kuya tizotaura panapa. Handitika that move yekunzi hanzi achiwenga vachazopinda pachigaro iri kunaretwa nevanhu vane mamwe maonero sekuti ivo ndivo vice president, zvichibva mukusava active kwevanhu vakamboopoza nekuda kwemaonero avakaita kuti tikaramba tichifoma maopposition parties vanhu vasati vabatana. Maopposition parties ari kumanipulatwa zvekusvikira pakutozohaijekwa. Handiti muri kupanzwa. Saka challenge yatinayo isusu ndeyekubvisa regime. Izvi zvekuzoti wachiwenga kana kuti who is who going to sit on the throne haisati yanyaya yatiri kuita nezvayo so far murevolution. Handiti muri kupaona manje. Aya mazwi ekutaura kuti vageza vari kukapenera chiwengayo ndiri kukumbira kuti musiyane nawo. Mazwi evanhu vari kurwisa revolution. Isusu revolution serevolution isusu hatina kuudzwa kunzi tikampenere kana kuti tirwire vachiwenga kuti vapinde pachigaro. Naivo vachiwenga wacho handisati ndambovanzwa ini vachitaura kuti ndiri kuda kuti ndipinde pachigaro. Inyaya dzinozongopfuura dzinozongouya nekuma-back doors dzichizotaurwa pano pasocial media nevanhu vachiti vachiwenga nezuro vanga vaina Mnangagwa vachimukonfranta vachiti temu yako yakapera yanguva yangu chichi, but hatisati tambozvinzwa zvichitaurika navachiwenga from the horse's mouth. Handiti munopaona manje. Saka musashandiswe nevanhu vana veZimbabwe, shandiswa nevanhu muchinzi nhasi vazodaiso mangwana vazodaiso. Musashandiswe nevanhu, musabvume kushandiswa nevanhu. Inyaya chete yekuti vanhu varegedze kubatana murevolution, nekuti kune vaya vanenge vachitenda kana kuti vanobhilivha mukuti hatifanirwi kuti tiise vachiwenga pachigaro, vanobva vatanga kudzokera kumashure vachirwisa vachiwenga, nekuti vachiwenga vacho vanenge vatanga vachitaurwa nenzira dzekuita sekunge mumwe munhu akaipa stereki. Hazvireve kuti muzanu PF vanhu vese vari muzanu PF vakaipa. No. Iwayo mazwi iwayo tinoaramba manje kana vanhu vakada kuita basa rekuda kuuya panapa vachinyepa. Hazvireve kuti muzanu PF mune vanhu vane moyo wakaipa. Dai muzanu PF manga muine vanhu vane moyo wakaipa vega vega, vageza vangadai vasina kana kutombobudikira nemawo veterans ese kuti vauye kuzotaura kuti no, vana veZimbabwe isusu taparadzana nevamwe vedu vakapandukira nyika uye zvakare vachitora utongi hwenyika nechisimba. Isusu tadzoka kuvanhu nekuti chatinoda inyika yakanaka yekuti vana imimi mudye muchiguta, nekuti tichirwa hondo takarwa hondo kuti tikusiyirei nhaka yerugare munyika yeZimbabwe. Ndo zvinhu zvandinoziva inini. Handitika zvichireva izvo chete simple kuti muzanu PF havana kumbobvira vakawirirana, maive muine kunyangirana nekuhwandirana zvakazoita kuti vamwe vaone kuti no, vamwe vatiri kusenza navo havashandike navo, nekuti vakutora advantage yezvigaro kuparadza nyika. Handiti muri kupaona manje. Saka zvekuti isusu nhasi tiuye nemazita evanhu kuti Ningi akamboti pamberi nezanu PF Ningi akambodaiso, isusu tichiti takapwanya maparties ese emunyika yeZimbabwe tasara nerevolution, kureva kuti vanhu vanobva kuzanu PF, vanobva ku MDC, vanobva kuCCC, vanobva kumwe kwese kwakasiyana siyana vachiumba chinhu chimwe chete chinonzi unity. Handitika
unit iyoyo ndo inozopiwa zita rekunzi ya revolution, nekuda kwekuti inenge ine agenda anditi yekusunungurwa kwevanhu anditika, zvichibva muvanhu vanobva mukati memasaidhi akasiyana siyana, vachiunza maonero avainawo, vobatanidza maonero avainawo iwayo kuti vagone kubvisa mhandu iri pamberi pavo. Handiti muri kupaona manje? Saka rese dhirama raakuda kuuya nhasi panapa iri, tichinzwa kuti Vageza vamuri kuonavo, hakuna munhu anouya achizomiririra nyika yeZimbabwe achibva kuZANU PF. Ratoo dhirama rese ramuda kuti taurira iro. Handiti mapaona? Imi munofunga kuti Vageza vaitadza here imimi kuti vangotambe nevamwe wavo vachingoti zvamuri kuita izvozvo ndizvozvo, vachingodya vachiguta vachiita sei? Tiri kutaura nezvemunhu akapwanyirwa musha. Can you tell me kuti Vageza vangangopwanyirwa musha all just because of varida kuti vaise Achiwenga pachigaro? That is bullshit. Imi tiudzei zvinhu zvine logic manyi nimi. Hauye panapa uchida kutyisidzira vanhu, wakahwanda kuseri kwezita raachamisa, woda kusikoda kutaura zvinhu zvinoita kuti vanhu vasare vasina even a vision inenge ine pundutso. Tinoda vanhu vane solution panapa. Huyai nezvinhu zvinotiratidza direction yekuti tigone kukuteverai. Handitika? Plus futi munhu anonzi a leader anouya achitaura akazvimiririra. Hakuna munhu ari mujeri. Munhu anotaura akamiririrwa ndinyoka yemabhunu, watiri kuziva akasungirwa matongerwo enyika. Ndo atinototi magamba so far for the time being, nekuti vari muaction 24/7. Even though vanhu vasiri muaction, nyoka yemabhunu ari muaction each and every day. His blood and sweat is flowing for this revolution, is flowing for Zimbabweans. Handitika? Mukomana ari kurepresenta vana vemuZimbabwe day and night, achirwa nezvigananda every day ndinyoka yemabhunu. Tese isusu tiri kutaura panapa, tiripo nekubatanidza vanhu kuti tisapote mukomana ari muhondo. So far munhu ari kurwa hondo ari one single handed is nyoka yemabhunu. Toda kuti titaure chokwadi pasina kumbobirirana apa. Handitika? Nekuti izvizvi ari mujeri, ari kufesana nemaproblems asina kana munhu one ari kufesana nemaproblems iwayo. Not even Vageza, not even Chamisa wacho wamuda kutaura kana VP. Handiti muri kupanzwa? Saka izvo zvekuda kuuya panapa makahwanda kuseri kwemazita evanhu panapapa, munozotipa kuti tizotaura zvimwe zvinhu zvakawandisa panapapa. Vanhu vese vari kunze vasina kuvharirwa, vasiri under a political persecution. Basa ravo kana kuti their duty is only to unite people. Kwete zvese zvamuda kutitaurira zvemadhirama panapa, muchiti uyu arida kumirira zita ranhingi, uyu arida kumirira zita ranhingi. Munondigumbura panapapa. Musafungidzire kuti hatisi kuziva, hatisi kurara isusu tichigarira nhau idzi dzamuda kuuya nadzo panapa. Imimi mabva kundorara uko, matopedza zvenyu kugeza mazino. Isi toshaya nguva dzekugeza mazino. Takagara munyaya dzamuri kuda kuuya nadzo panapa izvi. Kana makuda kuuya nadzo nyaya dzenyu dzamuda kuuya nadzo panapa, huyai muine respect kuvanhu vari kusafa. Comrade Bombshell nesugeza vamunoda kuuya panapa muchiataka, havachisina pekugara, kusanyata hakuchisina musha. Zvese izvozvo muri kutaura kuti nekuda kwokuti varida kuti mumwe murume apinde pachigaro. That is bullshit man. Munoda kuti varegedze kutsiura Chiwenga kuti iwe Chiwenga zvauri kuita izvi uri kuita kunge sezvinonzi uri kuneta nekuti zvinhu zvakaitika zvese izvi kuti zvisvike pazviri nhasi takaita newe. Munoda kuti varegedze kuzvitaura izvozvo. Regedzai vataure chokwadi. Imi musade kuvaisa mazwi mumuromo mavo imimi.
kana kuda kutranslata zvinhu zvavari kutaura, inga vari kutaura neshona wani neEnglish language inonzwika. Narrative iyo yekuti hanzi vachiwenga vari kufanirwa kuti iri kutobva muvanhu, nekuti vanhu vari kungoziva chitongoti ndi vice president and he is talking better than Mnangagwa uyu. And he is talking better. That's why vanhu vachitora vachitoti saka vice president anga aripo zvanga zvitori nani. It's not like kuti hanzi vageza vari kuzodai. Handisi kuda kuti vanhu muye musikotaurira nyaya yamudhara wangu muchitwista. No. Let's go a spade. Musatwiste rurimi rwavageza. And izvozvo hamugoni kuzviita pamberi pangu inini. Zita rinotonzi Comrade Bombshell Runesi Kugeza ndinorimiririra 24/7 inini pano. Chero vanhu vakasarimirira ndakabvira kare nchitaura ndinosara nchirimirira ndiri 1. Musade kuwapa mazwi kana kuda kutaura zvinhu zvavasina kutaura. Kwete. Kana imi muchinge maona kuti nguva yenyu yekuti muuye nezvimwe zvinhu zvinenge zviri nani yakwana, uyai mungotaura nyaya dzenyu dziri nani. Musina mumwe munhu wamuruda kutaura nezvake kana kuti wamuruda kupinda makatsika zita pamusoro pezita rake. Musauye muchirwisa Comrade Bombshell Kugeza pamberi pevanhu kuti imimi muwe nerelevance. Tavani mpofu. Be very much careful. Relevance haiuyi nenzira dzakadaro idzodzo. Nekuti vageza vachiuya panapa havana kuuya vachituka Chamisa. He even pleaded with Chamisa kuti vakomana uyai tibatane. Anditika. Asi nhasi unouya iwewe mpofu iwewe uchida kuskotaura nyaya yekuti hanzi vanhu veZANU-PF ndeveZANU-PF vageza varida kupavha way yekuti Chiwenga aende pachigaro. That is bullshit. Ndatokunanga izvozvizvi. Udzoke panapa uchitaura nyaya yako inonyatsobatika. Uri munhu akadzidza iwewe, usade kuuya usikotaura nyaya dzekuita kunge wabva kudoro.